kuti bhorisa ane lake, kana aine lake tofana kuwana bhora very easy. Saka bhodhi hatisukwanisa kuya nayo nhasi, asi bhodhi iri kuya mangwana. Saka iko zvino tiri kumbochema tichingoita zvatiri kuita. Zvinenge zviripo pamberi tinenge tichizivisana. Tinenge tichingodaro tichingozivisana tichingofamba tichidaro. Tatenda.
Wasara au Mata Wasara au
pamusoro hama neshamwari vanhu vanga vaenda kuchipatara vauya pane zvatanga taura kuti zviri kunetsa, regai vacho vanga vaenda vataurire vanhu zvavawana kuti tikwanise kuchema tine tariro. Tatenda nokutendai vabereki. Chekutanga pamwe tingangotanga nekuti titsanangure procedure yema postmortem sekutsanangura kwayaitwa kwatiri. Chekutanga vanotiwo pane two types dzema postmortem, general postmortem ne forensic. General postmortem ndeyekuti vanhu munoda kungo kugutsikana kuti zvamagara muchifungidzira kuti ndo zvakauraya munhu ndizvozvo here. Forensic postmortem inotorwa sepolice evidence, even result yacho ikawanikwa munoudzwa nemuromo hamupuwe result nokuti inongokonzerwa sepolice evidence. Procedure yacho ndeyekuti munoaplya kuti mupinde paningirikeni pa list yacho. Saka patatanga kusvika bhodhi yedu yanga isina kuaplyiwa, yanga isiri paningiriki paagenda yanhasi. Ndobva tazokumbira kuti ipinde paagenda yanhasi, ndokubva tatenderwa. Ndokuchifamba neprogramu sezvinoitawo panoitwa zvinhu zvakawanda. Kune macases aitwa pamashure kwedu aita kuti Dr. ambotsamwiswa, ndokubva kwatora nguva yakareba kune vanhu vanga tothreatena Dr. nechichichi. Zvazopera izvozvo zvazvo, ndokubva Dr. azotiimbisa kuti anokwanisa kutibatsira. Saka vaakutibatsira kudaro vanotiwo nebasa ravo ravanoita kazhinji mapostmortem haafaniri kuitwa after 12 p.m. Chimwezve ndechekuti vane nhamba yemapostmortem avanofanira kuita pazuva, nokuti muri kuona kuti vari kutaridza kuti kuvhura munhu vachi open up munhu different stages emabodies, because mabodies ari kubva kunyika yese achiuya kuno kuHarare. Saka zvine stress wekuti Dr. arambe aine pfungwa dzipamwe chete, hawanzoda kuita mabodies anopfuura 7. Saka tazotseketudzana azobvuma kuti atiitire after 2. Ndokubva aita mumwe waanga achibatsirana naye pasvika 3 o'clock ndopaamba angoti ina handichakwanisa kuti ndienderere mberi. Saka Dr. paazotsvaga mumwe anomubatsira aona aitonzi atobuda. Saka Dr. asara asina option, haakwanise kuti azviita ari ega. Uye postmortem iyi yanga ichiitwa iyi inenge ichida mapurisa maviri naDr. Mupurisa wekutanga anonzi westudio anotora maphotographs first. Mupurisa wechipiri ndewo kustation, in this case Southampton, kozoita pathologist Dr. wacho. Saka vese vanga vari papa, asi vanoshanda futi nemumwe womumochari anobatsirana naDr. Saka iye ndiye aramba kuenda beyond 3 o'clock. Saka Dr. amba ashaya kuti oita sei. Zvino mapostmortem aya inonzi forensic inoitwa mazuva mairi chete pasvondo, muvhuro wega wega nechishanu chega chega. Pakati apa ndo panoitwa mageneral apa. Saka zvamba zvasiya kuti patatanga tiri pokutanga pokuti tiitirwe musi weMonday ndo pazvazodzokera, asi ndisati akutoitirwa bhodhi yatobiswa ikaiswa patable ya next year kuitwa. Mumwe wacho angatibatsira naDr. ndokubva ati haachakwanisa kuramba achienderera mberi. Zvinose basa rine stress, haungamanikidzire munhu kuti ramba uchingoita. Saka Dr. azongoapologiza kwatiri kuti ndine urombo ana baba ndaida kuedza kubatsirai, asi handikwanise kuti ndiri ndega. Saka nyaya iripo ndeyekuti tabhukwa now for Monday first thing. Saka Monday tinoenda tinotora mupurisa kuSouthampton, investigating officer wacho westudio anogara anozviendera. Saka postmortem yedu yakuitwa musi weMonday kuseni. Tinobva tavakwanisa kutora munhu tichibva taedza kufambisa kuti munhu orara ari mumba Monday iyoyo for burial on Tuesday. Saka ndo pane position yedu pari zvino. Maite.
pamusoro hama mazvinzwa vaenda kubasa guru ratakamirira. Tine urombo kuti mabasa anotisunga, asi kuchema hatikakwanise kuti ibvai matiti nhasi sekutaura kwaitwa. Tinokwanisa kusunungurwa hedu tichiuya tichichema tiri pamwe chete tichingodaro kusvika musi wedu wakunotora munhu wakwana. Tatenda hama. Mazvinzwa ngoma ndiyo hapana kwairi kuenda ngoma, tinoramba chiridza kusvika musi weMonday manheru kusvika kuseni kwacho Tuesday. Ngoma hapana kwairi kuenda. Toswera chiungana pano vane mari dzokubatsirawo kuti nyama itengwe mugoziva kuti zvakaitika panguva yakaoma. Motibatsirawo vamwe vane mari dzenyu madhora nema50 cents. Toita tichibatsirana naye. Bhuku rechema takuda kutoribuditsa Mangingo to the fullest.
mabhonzo mukanata kwekuona watandanisa mabhonzo abva akaita kudai kana imi muda kudza sekuru akagara akatokea wakasangana naye ndakati akaenda
Kwana maseke chapter abandi kwana kuma 77 kwa zvatanga ndomarina ngowani abantu kobata murwesa kutsapura ndobata nyiro bata
mafoni ako maspecial. Baik. Orang baru. Sobe njoo. Telefoni yangu. Ndio phone yangu anachukua. Sasa subaka. Aida kwa ndivyo ni. Aisha. Silver so Wagwanzu Haston Massive and Group and the PS. Yeah, man.
nyika